Yabuyabu Zimbabwe Apostolic. Muna 1980. Shagange sisakwa nisike kutipache ngeke zero kutirudija Apostolic Faith. Nika yakange yaona kusitonga kuzeri. Ndokubva zvanzi zvazvitinetse zvinanachi ndiya vari pano. Takuiti National Apostolic Faith Mission of Holy Ghost. Saka yakatanga kutumidzwa zita iroro muna 1980. Tine urombo kuti mumwe mududziri wedini wakanga wakamira pazviri kwazvo vasadhireki motokari nakudya vakashaya mugore ra1979 vakaita tsaona nemotokari vakudzokera kumusha ndobva vashayika ipapo. Ameni, ameni. Tiri tese here? Zvakanaka. Tine nyaya tikufamba nayo. Chechi yakuzi The National Apostolic Faith Mission of Holy Ghost. Mugore apa nao pabva vaSamson Tsveta vaivateera mumashure mavo ndavaizaya mufuri vaibva kumandambeni. Zvisineiwo zvaitika Mwari vatonga mudzimai wavo vaizaya muza ndokubva ashaya. Nao iro shoko rekuti mutungamiri hafanira kugara asina mudzimai. Vakuru ava ndavaita sekuvandaganaakushumwa vamuza vaive vakefasi jenja vataurwa vaya vaifute vakanga vari vegushumbu ivovai. Saka ava vagushungwa vanonzi vamuza ndokubva vamboonawo mumwe mudzimai akarambawo nemurume wake ndobva vatauruka nebvasitsawo shoko ravo kubva vawirirana. Zvino heri shoko vakomana gumbe inoti kudii inoti anotora mukadzi arashwa nemumwe naiyo ari kuita upombwe Soromo murume wake ari mupenyu. Ameni, ameni. Inzwai zvakanaka. Madhara akafamba neshoko kusvikira nhasi vakanga vasingarasiki pachapo. Vari kufamba vachiverenga shoko raMwari. Inini ndinorishandisa Bhaibheri up to now. Mudhara wangu anonzi Manongo yanga asinambodzidza asi vaiverenga King James Version. Zvakazondinetsai ndakati inini vaivaona vakagara vega vachinyora soko. Handina kuziva madhoti maonero angu ndeenyama vakuru vane mweya mutsvene wamwari ndoo vaivatungamirira kuverenga. Saka pakave nekutaurirana kuti varume panapa pasina kumira zvakanaka asi amuone zvaita vakura. Zvino avo manje havana kuita nharo vamusa zvichingobva mukiti vamuza ivavo vakatomboya pano vakatombogara muimba iyo vanyakudya vatakutsanangure yakuti imba iyoyo muchaono wakawanikwa sei. Ameni, ameni. Saka vamuza vambogara pano vazowana mudzimai wavo vakazvibvisa venga kuti varume ndini musandingoi mhosva yangu ndinoiziva. Chipori pori ndokubva vasangwanikwa navo nanaamambeu vekuInternational Apostolic Faith. Venationari vakange vava pano veInternationari vanobva vaita musangana wo pamhirapo pakabva vanhu venationari vachiuya pano. Saka pakaitwa musangano wematumba
kaya nanisa uwe. Ya kuno. Chikon zero. Hati manga chikon zero sao. Amla mita nalo se kuno wama hati kwa mba ta. Arube zoma nchoka ya kizoshi. Now. Muna 1983 Dipo paka ba va muza pa upisho Mweya mutsene mugore ra 1983 yokubva wagadza Boniface Manongwa kuti ave bishop. Igore rani yoro vange vagara pano varume pano pakanamatwa zvakanaka kubvira nguva iyoyo paiti pano paskyline panapa munhu wakatsika wabva kuti hwara kwangotsika gumbu rako bedzi waipora pano zvose zvinhu zvakange zvaiswa munzvimbo kusanganisira tsaka iyo yatsanangurwa navanyakudya kuyezve makaona kuti panapa pakange pane dura range riripapo rekuti vanhu vaipiwa zvekudya vainge vabva kure tine vanhu vakatengeswa pano vana champion vakatengeswa pano vana nhembu vakatengeswa pano saka vakange vazadzisa shoko ravakabva naro kumasvibo Haleluya, haleluya. Zvakanaka. Nekuti vakanga vafadza denga varume mukufamba kwavo. Mugore ra 1990 papaseka. Mweya mutsvene wakati takurutsa chimwe chigaro chitsva. Pava nechigaro semunhu anofanira kunzi archbishop. Saka mugore iroro ndipo pakagadzwa Boniface Manongwa kuve archbishop mutungamiri wechechi yeNational Prophetic Federation of Holy Ghost pachigara pano. Amen, amen. Saka iyi ndane nyota teganisire maenedi frame. Vakura nepakao
muri wenyama kuti utende kuti mwari vanani vanesu zvinotiri bazwa reipapo shoko remweya rakatiro kuri kuya mhepo kuri kuya chii mhepo izvi ndiri kutaura pane zvikuri zvandava nemazai kuri kuya mhepo kwakaenda zinyambukuri chairo chairo rakasumuka kuti hero zinyambukuri yadi rauri ndokubva rauya vanhu vakagara seizvizvi pasevhisi kudai zvakanzi da kuti kuti muzive kuti mwari anei vakayanika magumbeza avo vakayanika mbatya dzavo musatore chinhu gara zvokupa kwauripa zinyambukuriro rakaita zvarakaita rakatakura namasanzu emiti avaona kuti sanzu radi ratakura asi hakuna chinhu chakanga chakayanikwa chakapiswa nei kwakazouya mvura mvura yakasumuka mvura inotyisa kwazvo yaiti unonzwa ichishinya ichibva kuti yes mvura yadiyotoaa nhaiwa garai pane zvamaizvo zvamaiwetei mvura yauya iye murume ari mushadhire motikari yeyo vaiva negemenzi ravo ravaipfeka jena vakapfeka gemenzi ravo jena iroro ndobva kufamba nyungati 10 minutes kubabvanga pane vanhu ndobva vasimudza mokwa mvura yakasumuka yakaita ach zvakaita window iyi kudai soko yakanogara uko yakagara uko yakagara uko muchiona mazidonho emvura achitendera pamusoro apo asi hakuna mteni akadonherwa nemvura vanhu taona mukudzungaira izvino munoziva
kacha basetse kubudzi. Maguva ipapo. Now, kuona pambi majasa vanhu kuchokuwa. Vashandiri kuchara. Vakanga vasina chigaro mudare kuno. Regai kutaurei, pakakabvawo. Kana uri kuprofita, wakanga usina kupuwe chigaro. Zvairinganiso rwokuprofita vari rwako. Thank you.
Amém. Amém. Assim, vê-se, Jesus.
namaza vaizoona pavanhu vachinamatira vanhu vatoemauka vagara aaa saka naedza nditaura izi takazoonawo nemeso zvainyandoitika pamakomo maviri anoti gomo reranamanje rekugure nerepanapa pamurewavo rinonzi zvombwe nechiparamende ichitipacho izvi saka makazva kuzvezva chitande gomo rakati vanoziva zvavakawana negomo imomo ameni ndozokera panyaya yangu yokushika iyi mweya wakatimirai kukatizei zvinofanira kuitwa pano kwakaunzwa mhepo vatitarisai pane mutiuro usina mashisha tarisai zvakanaka kuti nemhepo ikukutai kuri kuita sei vaunaaaizi aeo vaziziro mhepo haisimina pano mhepo ndokaenda mei ndokuva yaita pamuti une mashizha nemabazi mutendoaaizo unengaationgai kuti vanhu ngavapfeke hembe dzakafanana asi jira ratoeeia isingajuri mwera ndiwo wakataura kuti kaaaziiwaiti zvakabhumirana nokuti shoko rakanga iripo ranga iri kuti varume ava vakaaakungobvuma zvese zvese vaitakungobvuma zvinhu zvinerefurezi vaigoshora mwari kuti pajerusarema vakafanana vese hapana aiatidzika kuti murongo dzakupegwa kuchena dzinedzi dzese pana pane kuti vanhu vapeke jeraaa nemwera vaakupeka mashanura otherwise vamwe vaakupeka masindu pano iyoa bozadishi wide vakuru vakaeteka varume izvi zvazvisaita zvakanaka izvi toita sei mhedzorengo ndoo pakangotsanangurwa makara nyamuya kutsvere uchitsanangura zvakanaka nekufunga chose takagara kuu ruwana ruvara rwemutura ikara ruzii ikara ruzii takatarira kudenga tinoona bluu bluu yakamirira mvura mweya mutsvere wakangoi pamusoro pebrandizvo zvatoverenga tichita saka kana wakapeka bluu yako ichawari uyezve bluu kuzoona bluu ine simu unenge wagaroone mweya wakaita
mudzimai vanzuro ye 1977 pamusana vachaita muchiunda zvemunyoro wevadzimai navanhu vakaitiwa dzano vana musana vorupanomusasa vadzano yakuda kutidaiaifomo yainyarai yakasiyana neifomo yechechimuchesvondo dainge vagumira izvozvo nayakuchino makwenza vakaiva zvakakumbira vazvaiko saka ndovasanzaichiya muchitoro chomunhamo yangu yaiti jbhiya ndovasanza jia reblu kunye yaiva skets jia rewite yaiva nobrows saka yaipapo ndakatoda jia iro zvekuti vaoomba vatovachengesa jia racho mwana mai vanovari mari zvaa zvaiodachipamusana we kumazova shango vakaita pa ipa patiunyasi saka ndonhuruaiaiseeii kuti chaiso seu iyo madzimai kuruvadzana zvinogorerezeenda baba vedu kusouth africa baba archbishop elect and vakaenda vakaitiyavuriwa vao vasaanonaaokea asi yavayavanga ichitopa kwazvi and anomadzimai vachimaisa zvinoedza kwazvo vakati vatovaivo igaishaipomei eeaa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 
Kana makaona pa nyambe yenu